Wiknewo tsamwa opindura vanhu vese vaimukriticiza panhau yekubvisa chema inokwana kuita 130,000 US dollars motokari pamwe chete nemari yaakaisa pamusoro achibvisa chema kuna misti mujuru avo vakafirwa nemhuri yavo mutsaona. So Wiknew Chivayo opindura kuvanhu vese vakanyora mashoko vachitaura pamusoro pechema iyi. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe tichiti kana uri wekare kwekutanga kusangana nesu iva wakabaya button rakanzi subscribe nekutena notification. Zuva ranhasi touya takabata nhau yaWiknew Chivayo apo paakabuditsa nezuro achitaura iye kuti abvisa motokari inokwana kuita 80,000 US dollars pamwe chete ne50,000 US dollars keshi achipa kuna Ronald Mujuru, vanhu vava vari baba vakarasikirwa nemhuri yavo mutsaona, mukadzi pamwe chete nevana 5 panguva yeholiday Easter. So Wiknew Chivayo mashoko akanyora akazivisa kuti vaRonald Mujuru vaende kunokolekta motokari kuna Victor sezvinoitwa naWiknew nguva nenguva. Asi mune vaikomenda vaiti hatione zvine remekedzo zvekuti chinhu chechema unoudza munhu afirwa ari pakuchema kuti aende kunokolekta. Zvakaita kuti masocialite akasiyana siyana akomende anosanganisira Royal Mint anyora achiti muri kutukirei, asi ari kutombobvunzawo wani kuti zvinoda here Wiknew intention iri boha hayo, asi zvine kakutsvinya anoenda kunotambidzwa chema munhu ari emotional state yakadaro adii kungonobata maoko achisiya chema yacho. Wakati I thought as much he should have sent vanhu nechema yacho kana kuenda iye inga first lady vakanobata maoko. Ndo mashoko ainyorwa nevamwe. Koita zvakare akanyora anonzi Entheus anozivikanwa munyika yeZimbabwe akanyora achiti Dear Sir Wiknew, hamaita basa chose nekunyaradza ana Ronald nechipo chemudziyo uyo pamwe nemari, asi chikumbiro changu maringe netsika dzedu isu vatema, mari yechema kana chipo chechema hachiite zvekunzi ozonopuhwa ningi. Chema inototumirwa kwaikuita nhamo kwacho zvinogona kuva chinhu chakaoma zvikuru panguva ino kuti Ronald asimuke kufambira chema. Murume uyu ari panguva yekutambudzika. Handisi kukushorai nerudo rwamakaratidza kwaari panguva ino yekurwadziwa kwake, asi kungotiwo zvinogona kurema dai matuma Victor aendesa chema iyi in person kukanya hurangana mukoma. To mashoko anyorwa naEntheus. Wiknew akaresponda panhau iyi achiti iye nyakupiwa ari kufara, akati akafona aine mukomana wake achitenda zvakanyanya achiti Chivayo Mwari ngaakuchengetei. Saka kwa Victor anoenda hangu izvozvo makuseni ano ndikati send your ID so you go after a day or two when your car is registered in your name. Zvikanzi ndinotenda mandinyaradza. So zvima opinion zvevarombo vepasocial media vasingade kuona chinhu chakanaka ini hangu handina basa nazvo, kungoti magona muri chibaba iwe Entheus, kubva zvawakazvarwa usati wambobata 50,000 cash and net worth yako is obviously way below 10,000. But apa mwana wemumwe munhu netsitsa abvisa 130,000 kubatsira munhu waasingazive waasati akambosangana naye. Learn to give credit where it's due. Zvakanzi chakanaka mukaka haurungwe. Ndo mashoko ari kubva kuna Wiknew Chivayo. Anakati problem yadhafo anofunga kuti maproblem ese anopedzwa nemari.
ye vanhu veruzhinji vari kukomenda vachitaurawo pamusoro pechiitiko ichi mushure mekunge Wycliffe Chivayo aita zvekudeedzera kuti munhu ndaende unopiwa mari kwaVictor ndaenda. Vanhu vakati munhu anosumuka ari panguva yekuchema here? Hama dzemukadzi dzinozoti chii dzichiona kuti murume ari kutoenda kunotora zvinhu zvechema zvekunzi ari kuchema mhuri yake. Vanhu vakati nyange akachizofamba nemotikari iyi vanhu vanenge vachiti mashoko akasiyana-siyana kuti mhuri yake yakaurayiwa ndiyo mabhenefiti ezvinhu zvaapiwa. Ndidzo nhau dzatanga tikabata pano pachannel yenyu Radio Networks patinouya tichikwigirai nhau dzakasiyana-siyana. Ndokutendai nekutsigira.